Kuva amai, kurera, kukudza, kuchengeta vana ibasa. Asika tinozoona kuti basa iri rinenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Tinofara kuva nemi muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kudziva rasekwa uko kwatiri kutaura naMartha Nyakundengwa. Martha Nyakundengwa mudzimai ane makore 41 nevana vana. Pavana vana, mwana wake wechitatu Pride ari kurarama nehurema. Martha Nyakundengwa ishirikadzi. Gore rino murume wake akamusiya, akamusiyira vana vana. Iko zvino ane kacheche akasiyiwa achiri akazvitakura. Hurema hwaPride ndehwekuzvarwa nahwo here kana kuti hurema hwakazouya? Pride ane makore 5. Urema rwake ndakamuzvara akadaro ane CP. Akati haana kuchema pandakamusungunura. Saka paakasina kuchema akaigara 2 weeks asina kuchema, akazochema after 2 weeks. Ndopakabvira urema hwaPride kuti azove zvaari zvino. Mune vana 4. Pavana 4 Pride ndewechitatu. Maita 2 ava vakanga vaine mitezo yakaringana. Mazouya imimi nemwana ari kunzi achazenge achirarama nehurema. Baba nehama dzese nevavakidzani vakazvitambira sei? Baba nehama dzese vakazvigamuchira. Hama dzese dzaindibatsira pane chicho nechicho, kana pakubereka mwana, even pano chikafu baba waimira mira. Iye zvino izvi baba vachiri kukusapotai here kuchengeta Pride? Tiri kuona mune kacheche futi, kureva kuti mune vana 4. Pride ari wechitatu. Muri kuwana rubatsiro here kubva kuna baba nekuhama idzodzo? Kubva kuna baba, baba vakashaya muna April, saka vakandisiya ndiri pamuviri. Saka kubva ipapo pandakasiyiwa nababa, ndichiri kungozvionerawo, ndinongotsvagawo zvokutengesa ndichiita kuti ndiraramise vana. Hama dzinouyawo apo neapo vachindibatsira, vachindibatsiridzawo. Mungatitsanangurirewo here imimi kuti Pride ari kurarama sei? Zvii zvekuti munoti imimi Pride ichi nechichi haagone kuita ega, ini samai ndini ndotomuitira? Pride haagone kudya ega chikafu. Kusimuka achifamba haakwanisi, kana even kukambaira. Chaanokwanisa kugara chete. Saka zvimwe zvese, chikafu ndoita kumudyisa chikafu kuti adye. Ndotokanya chikafu changu ndomupa zvaka haasati agona kudya zvinhu zvakaomarara. Kana chiri chingwa, ndinobika tii yangu, ndonyika mutii, ndomufidha nespoon, otodya chingwa. Kana ari mapotatoes, ndinomesha mapotatoes, odya mapotatoes akameshiwa, ndomupaka ndega. Zvichida ndozvega zvinhu zvaanodya here, kana kuti nesadzawo futi Nesadza. anodya munenge Sadza ndinokanya kanya, ndomufidha futi nespoon kuti adye. Pride anotaura here kuti mai, ndaane nzara, mai, ndiri kudawo chakati, ndipewo mvura yekunwa? Pride haataure, but anoita masaini okuratidza kuti ane nzara. Kana akuda mvura, anoratidza kuti akuda mvura, anokutarisa chibhaketi, otochema kuda mvura. Mataura imimi mukati Pride haana haatauri, haafambi. Ko toilet anokwanisa here kuenda ega? Pamwana ane 5 years zvichida anokwanisa kuti mukamuitira pekuti aitire oshandisa kana potty? Pride haasati agona kugara papotty, haasati akutoiziva potty. Saka mai mai ndoshandisa mapampers okuti abatsirike. Zvichida kuti nguva dzose Nguva munofanira dzose. kumupfekedza mitambo. Eh. Pa5 years tinoziva kuti vana vazhinji vanenge vaakutoenda kuchikoro. Ko Pride? Pride haasati akuenda kuchikoro. Chii chiri kumisa kuti Pride aende kuchikoro pa5 years? Tonzwa vamwe vana vanenge vato kuECD, vamwe vanenge neurema huna Pride. Kune zvimwe zvikoro zviri kutora vana vezera rake. Sei Pride tiri kuona mumwe muri kuti haaende kuchikoro? Inini Pride, chikonzero chinondira kuti asaenda kuchikoro, ndakamboenda kuchikoro zvacho zvinodzidza vana vakafanana naPride, ndikanobvunza maprice acho, handikwanisi. Mari yandakanzi yacho handiioni kuti aende kuchikoro. Saka ndakangotiwo ndongogara naye kusvikira pandichawanawo chinondibatsira kuti ndiende, mari yekuti aende kuchikoro, nokuti zvikoro zvacho zvinodhura, hazvitangiki. Pamuri kugara panapa imba yenyu here, imba yevabereki here? Muri kugara pamuri kugara ndepani? Panapa ndinoloja. Vabereki vomurume wangu anogara kumusha kwaMutoko. Tinoona isusu vamwe kana mwana akurarama nehurema, vamwe vanobva kungogara vakamukundirira mumba asingabude panze, dzimwe nguva mwana oshaya shamwari. Semwana asingaende kuchikoro, ane here vamwewo vezera rake vanouyawo vachitamba naye, kana kuti vaanotoziva kuti mototiwo mwana wangu ane shamwari? Pride ane shamwari dzakawanda, vana vese pamaraini panapa vanouya vachitamba naye ari pacheya yake ipapo. Totamba naye Pride achitosekewa achitotambawo zvikitawo. Anotovavarira kuti aendewo, anotozvigwesha achirola kuti endawo panotamba vana vese paraini panapa vanotamba naPride. Samai, hongu mwana wenyu ari kurarama nehurema, asi muchimuona aine vamwe vana, munonzwa sei muchiona kuti vamwe vana vemunharaunda vari kuuya kumwana wenyu? Ndinonzwa kufara ndichiona kuti vana vemunharaunda vanouya kumwana wangu, nokuti mwana wangu handimuvigi, ndinomuisa pachena kuti vanhu vari munharaunda vamuone ndozvaari, ende vakamudzidzisa vanhu vari munharaunda vanotoziva kuti Pride anoda kutaurirwa naye ari paari ipapo, vanouya vachitamba naye nezvavanenge vachitamba. Kana vakatamba bhora anenge achitoedzesa, vachimukandira bhora anototamba. Tinoona isusu kuti munhu kana wabereka mwana wonzwa kuti ari kurarama nehurema, zvinokuremera. Mune here imimi kwekuti munoti imimi pane kwandinomboenda kwandinosangana nevamwe vanewo vana vari kurarama nehurema? Hongu, kuriko. Ndinoenda kunonzi kubatsiranai, kwatinoenda kunoita maexercise nevana. Tinodzidziswa kuchengeta vana vane hurema, tinodzidziswa kunzi vanopiwa chikafu sei, tinodzidziswa zvakasiyana siyana. Tinonge tichisangana takawanda, saka ndichitoonawo kuti ndikatoonawo dambudziko rouyu ndotokanzerawo moti, ndotoona kunge rouyu rangu rinenge riri nani pane romumwe wangu, ndotoedza kutoudza umwe wangu dai wadai so. Kana chiri chikafu, mumwe anotoudza kuti mwana wangu haadyi, wenyu sei achidya? Tonoudza kuti a munofanirwa kumupa chikafu chakadai chakadai kuti zviite. Pamunoenda ikoko, Pride mati haafambi, zvichireva kuti munenge makamubereka here, kana kuti mune dzimwe nzira dzamunoenda nemwana ikoko? Uye kana kuri kuti munoda kufamba kuenda kumwe kwamunenge muchida kushanya, kana kuenda kukliniki, kana kuti munofamba sei naPride? Inini kana ndichida kuenda kuchikiriniki, zvakafanana nepaPride anoitwa maexercise kuHarare Hospital, kana ndaenda kuHarare Hospital mwana wangu ari form 2, ndotomurovhesa kuchikoro. Kana iri Friday, obereka kamwana kacheche, ndo ndakasiyiwa ndine kamwana kacheche, saka ndotomuti chibereka kacheche, ini ndobereka Pride, toenda kuHarare Hospital. KuHarare Hospital mune muchienda kupi? Maexercise. Inzvimbo ipi yamunoenda? Pane kwekuti mutoziva kuti uku ndo kwatinenge tichienda here? Kune zita here kwamunoenda ikoko? Hongu, kunonzi kuCRU. Munoenda kangani pamwedzi? Ndinoenda kamwe chete pamwedzi. Mataura muchiti imimi Pride haana zvaanozviitira. Chii chamunoti imimi izvi ndo zvandinofanira kunge ndiri pedyo naPride ndichiita ichi nechichi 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 nguva dzose, zvekuti mutoziva kuti ndinotofanira kunge ndichizviita? Ndinofanira kunge ndiri pedyo naPride kuti ndiona kuti adya here, achinja here pamba, ageza here. Ndinofanira kunge ndiri panzvimbo padhuze, handitoite rwendo rwekuenda kure. Ndoitira kuti kana kutengesa ndototengesera padhuze, pokuti kana ndikaona time dzokuti dzakuda kukwana dzoti ndiende kubasa kwangu, ndotengesa. Mwana wangu musikana asati abva kuchikoro ndofanira kuendesa, asi ndotoenda ndichitoti 5 minutes ndaenda ndadzoka, 5 minutes ndichiona kuti Pride akachengetedzeka here paari. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kudziva rasekwa uko kwatiina Mai Pride. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Seshirikadzi yava kuchengeta vana vana, zuva rake rinombotanga sei? Chii chaari kuita kuriritira mhuri iyi? Zuva rangu rinotanga na3 o'clock. Ndinomuka na3 o'clock. Ndinoenda kana ndaziva kuti huku dziri kuuya, ndomuka ndinohodha huku dzangu. Ndikahodha huku dzangu, ndosvika kuma kana even kana ndatorera padhuze, ndodzora, ndosvika pamba na4, asi kana ndotorera kure, ndosvika na6 o'clock. Ndobva ndatanga kuisa porridge yaPride pamoto. Ndimbokubata ipapo. Muri kuti imimi munoenda kunohodha huku pakati peusiku kuma3? Eh, hongu. Zviri safe here? Munohodhera kupi? Munenge muinani, muchifamba nani? Even hazvisi safe, asi kuti hapana zvokuita. Ndopandakatonoti ndopandingararame navo, noda wekuti inini ndakasiyiwa nemurume wangu. Murume wangu akashaya, saka akashaya akandisiya ndiri pamiri, ndine kamwe kamwana kacheche kanenge kachida kumonitwa. Pride anenge achida kumonitwa, saka ndinotosiya vana ivavo, ndosiya nemwana wangu anoenda kuchikoro, musikana ari form 2. Saka musikana uyu pandomusiya nevana, pandodzokawo time dzekuti anenge ada kuenda kuchikoro, ndochiita take off, ndotanga kubikira vana vangu, Pride nekacheche. Saka zvakangooma kurarama uri shirikadzi. Pana baba pavanga varipo, taibatsirana icho neicho. Chidai ipapa mai mai, ndinoti mari yehuku iyoyo ndopanobva kudya, ndopachabva mari yemapamba aPride. Pride anopfeka mapamba everyday, kacheche kanopfeka mapamba, saka ndopanobva mapamba, ndopanobva mari yerendi. Ndinongobatanidzawo kuti zviite. Madzoka imimi kunohodha huku, munosvikoitei? Ndikadzoka kunohodha huku, ndinosvika kundura huku dzangu. Ndotanga ndaona kuti Pride amuka here. Kana asati amuka, ndoisa poriji rake pamoto richifanira kukwata, then ndobva ndatanga kubatidza moto wangu. Ndinoundura, ndobatidza moto, ndotenga huni dzekuti ndiundure huku, ndobatidza moto wangu, mvura yange ichibhoira, ndichitsvaira mumba nekusuka. Ndikapedza kusuka, ndobva ndafidha Pride ndisati ndanogara pahuku. Ndikapedza, ndobva ndacheka huku dzangu, ndoundura, ndozoti ndotozopedza kana na4 time dzekuti ndada kuenda kubasa, nokuti handina mukana wekuti ndinogara pasi. Zvese zvinhu zvinenge zvakamirira inini. Mwana wangu anenge aenda kuchikoro, mumwe wacho anodzidza kumusha. Muri kutaura ivei kuti munozopedza basa iri kuma4, saka munorara nguvai, munhu ari kuzomuka na3? Ndikabva kumusika, ndinobva na8:30. Manheru? Dzemanheru. Ndosvika kumba, ndobva ndarara. Mune masvikawo, mwana abva kuchikoro. Mwana anenge abika. Anozobikawo. Hongu. Saka ndobva ndatodya, ndorara, asi 3 o'clock ndini ndatomuka. Chirongwa chino ichi chinonzi Twice a Mother, nekuti tiri kuti isusu kuva amai ritori basa pariri, asi imimi kana maakuchengeta mwana akurarama neurema, zvinovha zvine matambudziko akawanda. Ndeapi matambudziko ekuti munoti imimi izvizvi zvandiomera nekuda kwekuti ndiri kuchengeta mwana ari kurarama neurema? Matambudziko andinoona kuti zviri kundiomera, ndinoomerwa nekuti Pride ndinenge ndichida kuti awane zvikwanisiro zvakakwana, chikafu, pekugara. Handina pekugara, ndinoloja. Kuti ndiende kunogara kumusha, upenyu hwekuti ndirarame kumusha hwakangooma, hwekuti hakuna mvura yekuti kana ndikada kuti ndinorima, kurima ndinogona, asi kuti ndide kuti ndinorima, mvura yacho hakuna yekuti ndinotanga kugara upenyu hwekumusha. Saka ndakaona hangu kuti upenyu hwekuti ndigare ndichiroja hangu, ndichitengesa, ndichidii, ndinokwanisa kuraramisa vana vangu. Pride ane ari safe, nokuda kwekuti ndikanogara kumusha, maexercise, Pride haachaite maexercise, anoenda kumaexercise every month. Saka kana ndiri kumusha, handikwanisi kuti ndiite se ndiende kumadoctors achipota achionekwa nemachiremba ake, asi kana ndiri kunoku, ndinofonerwa nguva nenguva paanenge achidiwa kuchipatara. Pride ari kudiwa, ende anongodiwa anytime. Ndongonzwa ndakufonerwa nzi uyai naPride mangwana chaipo. Saka kwandinoenda kwacho kunoti ndikwire, ndinokwira makombi 2 okuti ndibve kuno kuDzarasika kusvika kuHarare Hospital. Mari yacho yekuti ndiendese, ndinotoita kuti tanga ndatotengesa. Kana ndatengesa, ndowana mari yekuti ndiende, nokuti ndichida $8 yekuenda nokudzoka. Tinee tiri one two, kuti sisi wacho vanenge vakabereka kacheche, inini ndakabereka Pride, saka vanotoda $8 every month yekuti ndiite se ndiende kuHarare Hospital kuti ndinoonesa mwana nemachiremba, aitiwe maexercise. Ko imimi panyama dzenyu, mungati here paane zvimwe zvinhu zvekuti mungati utano hwangu hwakanganisika nekuda kwekuti zvese ndinenge ndichiitira Pride? Hongu, utano hwangu hwakanganisika, nokuti Pride paanga ari mudiki, ndaikwanisa kubereka ndichienda. Izvezvi mai manje Pride akura, akurwadza kubereka. Ndinoto musana chaiwo wakutondirwadza, even makumbo. Ndinonyatsonzwa kuti ndakabereka mwana shuwa. Ndoda kuti zvakutondiomera kuti pakumutakura sepane nyaya akura. Tinoziva isusu kuti sevanhu tinogara muvanhu, tine hama, tine zvizhinji zvatiri kuitawo. Ndezvipi zvinhu zvekuti mungati imimi nokuda kwehurema huna Pride handikwanise kuita? Handikwanise kuendawo kana kuti even kune vamwe kunoungana, kunoenda kunonzi kune zviri kuitika, ndinotadza. Even kuchechi ndotomanikidzira kuenda, kuti munhu hauzogare usingaende kuchechi, but ndinotozvimanikidzira kutiwo ndiende kuchechi. Ndaona kuti Pride aende wanayo kuchechi, ndamutakurawo, ndoenda nasisi wacho obereka, toenda kuchechi. Asi ndinotokundikana dzimwe nguva. Vanhu kuchechi kazhinji kacho vamwe vanotouya panapa kunondionera pane mwana. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva kana munhu une zvimwe zvinokuremera, une vamwe vanhu vaunoti, ah, ndinangana nangana anombobatsira kuti mutoro wandinawo ureruke. Mune here wekuti mungati imimi, ah, ndine umwe munhu anondibatsira pana Pride? Kare ndaimbobatsira baba vacho pavanga vachiripo. Vakashaya gore rino muna April, saka pavanga varipo taibatsirana. Ndaimbokwanisa kuti sarai nemwana ndimbodai. Izvezvi baba vacho havachisipo. Munongoziva kuti muno muHarare munhu anenge ane zvake zvokuita. E, hongu, handishayewo vanhu vanondionerawo Pride. Ndogona kuwanawo shamwari yangu ndionerewo zvemaminitsi, asi zvakangooma kuti usiyire munhu mwana anorarama nourema. Unotoona kunge kana kwandiri ndiriko handifeel comfortable, ndechitonzwa kunge ndakaomesera munhu ndasiyira mwana. Saka ndinotoona kuti ndaona kuti pandinosiyira munhu iye, ndafeeda mwana wangu, ndamupa chikafu, ndikana ndamusiyira, ndotomusiyira nepamba kuti ndokumbira kuti kana ndamasara naye muzomuchinje, nokuti munoziva semwana haasati haagoni kutaura kuti akwanise kutaura kuti inini ndaakuda kuenda kutoilet. Saka ndinotongosiya ndangomupawo zvakakwana, asi handinogara kwandinochienda. Ndinongoenda zvemaminitsi, ndotodzoka. Kana ndichiona ndikuenda rwendo rwukure, ndototakura Pride, ndototsvaga munhu anondibatsira ndibereke, toenda. Munototsvaga wokufamba naye nekuda kwekuti iko zvino zvimwe ndine vacheche vaviri. Vaviri. Iyo zvino izvi mucheche wamuinaye ane mwedzi mingani? Ane 4 months. Ane 4. Pride anoda kuberekwa. Mucheche anoda kuberekwa. Mataura muchisimbisa nyaya yekuenda naPride kumaexercise. Muri kuona here imimi zviine shanduko kana kuti zvine zvimwe zvekuti munoti kumaexercise ikoko kuri kubatsira mwana? Hongu, ndiri kuona zvine shanduko, nokuti Pride haakutokwanisawo kurola. Kana akaona vamwe vachitamba panze, ari kutobuda ega. Unotozoona unotoshamisika kuti asvika sei, anga asingagoni izvozvo. Pride anga angori munhu wongotiwo munhu, but nekuda kubudikidza kwemaexercise, Pride ane mamovements aakuita, akukwanisa kugara ega, akutokwanisa kuenda kutamba nevamwe achiteerawo, achirola nedumbu rake kana kugwesha nedumbu achienda. Tinokutendai nekuramba muinesu. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs and we remain geared to serve you because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Ndeapi matambudziko aari kusangana nawo saamai vari kuchengeta mwana ari kurarama neurema. Inini so munongoziva hama dzangu, upenyu hwekurarama uri shirikadzi uri wega, zvimwe zvinhu zvinooma. Panguva yandandina baba taibatsirana, wakaibva kubasa waiwanika mari, even Pride anomwa maheu, waitenga maheu kuti amwe. Saka inini so far mai manje mari yekuti ndizviite izvozvo handichakwanisi kuti ndizvibatanidze. Pride anomesa magumbezi, ndinenge ndichida sipo yekuwachisa, yekuti ndiwache kuti agare pakachena. Dzimwe nguva ndinoshaya mari yekutotenga sefi yacho yekuti ave akachengetedzeka. Asi baba pavanga varipo taimboda, zvaikwanisika. Asi pari zvino zvinhu zvacho zvaakundiomera nokuti ndaakugara ndiri ndega. Ndinodawo kuti Pride aende kuchikoro, asi mari yekuti aende kuchikoro handina. Pride akaenda kuchikoro, ndofunga panguva yekuti pamatimes anenge ari kuchikoro dzi ndinokwanisa kubatanidza zvinhu zvangu. Kumuka kuye kwandinoita kuye ndinoida kuedza kuti ndibatanidze kuti Pride ange ari safe. Asi kana ari kuchikoro, patime yekuti anenge ari kuchikoro, ndinogona kutoenda. Kana akanzi anotorwa na4 kana kuti akanzi kuboarding school inenge achidzidza, ndinokwanisa kuita zvinhu zvangu mwana ari akachengetedzeka ari kure. Uye pamwe chimwe chinhu chekuti panguva yekuti akuda chikafu, ndingonoshaya zvokuti ndimubikire, nokuti basa racho ranyanya kuti munhu wani. Baba pavanga varipo waitenga chikafu shuwa. Handingati ndingape mhosva kuhama kuti dzinge dzichinditengera, nondoziva kuti zveupenyu hwakaomera munhu wese pari zvino. Saka Pride akawana mari yekuti aende kuchikoro akadzidzawo, nokuti mwana wangu anokwanisa kubata zvimwe zvinhu, anotoita, kana kunzwa anonzwa, asi kutaura ndokwaasingakwanisi. Zvokuti ndikatomuti Pride ita chakati, anotoita. Saka pamwe akaenda kuchikoro akaona chikuru chekudzidzawo, anokwanisa kuita sei, kuitawo zvimwe zvinhu zvinoitwawo nevamwe vanhu. Zvichida kuti muri kuti imi mishuro yenyu ndeyekuti Pride aende aende kuchikoro. Kuchikoro, nekuti dai ndikana kana ini ndiri munhu anoruka musoro, ndinoruka zvokuti ndikakurukirai munhu munoramba kuti arukwa neni, asi vanhu vanondidzikisira nokuda kwekuti ndinorukira ndiri pamba kana pasi pomuti. Unoziva kana uchiruka vanhu vanenge vachingokudzikisira, asi vakazoona zvandinoruka unotozoshamisa kuti amai munoruka. Saka ndikaonawo cabin yekuti ndokwanisa kuruka musoro ndiri, ndotengawo, ndohodhawo zvimaweave kana mabraids, ndichitengesa ndichiruka. Even kana zvehuku izvozvi izvi, ndikaonawo pokugara pakasungunuka, pokuti pasiri pekuloja, pokuti ndinokwanisa kuita matanga ekuti ndinochengeta huku dzangu, zvaakundivharira kuti ndisamuke usiku hwandinomuka uye ndichinohodha, ndiye ndakuzvichengetera huku dzangu ndega, ndichiuraya ndichitengesa. Asi chinhu challenge iripo ndeyekuti handina pokuti ndinozvichengetera, pokuti danga rokuti ndivake pababa pasi pangu ndepekuroja. Saka ndinotoenda kunotenga idzodzo dzokuita sedzinenge dzakakurudzirwa nevamwe. Asi ndikawana pokuti ndinogara ndichichengeta huku dzangu, even kurima ndinogona kurima. Challenge iripo ndeyemvura. Kumusha ndinorima, asi handina mvura yekuita sei, yekuti ndirimise. Kurima chaivo chaivo, kuenda mumunda ndinorima, ndokwanisa. Mumashure maitomborima? Ndaitomborima iye, asi nokuda kwemvura manje hakusisina mvura yekuti ndinokwanisa kuti ndirime, kuti ndichengete vana ndiri panzvimbo. Kana huku chaidzo chaidzo ndinokwanisa kudzichengeta ndiri pamba, ndiri kumusha ikoko, asi mvura manje, nyaya yemvura ndeyakunetsa. Manga muchitaura nyaya yekuti mwanasikana wenyu ari kukubatsirai, uye mune umwe futi mwana musikana ari grade 5. Ukama hwavo nehanzvadzi yavo Pride hwakamira sei? Vana vangu vasikana vanoda hanzvadzi yavo pose pavanenge vari, kana kueven kana kumubereka vanobereka, asi havachakwanisi, but anotovavarira. Unomusvika akatobereka, but even ari grade 5 iye unosvika akabereka, kuti maberekeswa? Ndabereka ndega mama. Vanotobereka vana mwana wokumba kwavo. Ndezvipi zvekuti munoti imimi, inini munamato wangu kuna Mwari ka ndeuyuyu pamusoro pevana venyu, pamusoro paPride? Ndinongonamata dai vana vangu vadzidza, wawana mari yekuenda kuchikoro, wadzidza, wazondibatsira kuchengeta Pride. Izvi ndikutaura kuti musikana muhombe akadzidza, akapasawo chikoro chake, asingadhisturbeke nekudzingwa dzingwa. Nyaya yekudzingwa kuchikoro ndiyo imwe inozoita kuti akanganisike. Kugona chikoro anogona, asi anozokanganisika nekuti anombowana nguva yekuti anodzingwa kuchikoro, ombogara pamba ndichitsvaga mari yekuti ndinobhadhara. Saka akarega kudzingwa kuchikoro, akaenda kuchikoro nenguva, opasawo. Ndoona upenyu huchizondirerukira ramangwana rangu. Tinoda kukutendai nerubatsiro rwamuri kupa vamwe vanaamai vatiri kuunza pano pachirongwa. Tinoramba tichiuya kwamuri kuti imi ndimo munokwanisa kubatsira vanaamai ava. Hazvinei kuti chii chiripo, vanonida vanoda rubatsiro rwose rwatinokwanisa kunge tichivapa. Iko zvino tinouya tichitaura kuti diaper bank redu riya rashama. Tiri kuuya tichikumbira kwamuri kuti diaper bank redu, nekuti vazhinji vana amai ava, vana ivava vanopfekedzwa mitambo. Kana pakashayikwa mitambo, vanozova nebasa rakapetwa zvakare, vava kuwacha zvinhu zvavanenge vashandisira vana. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei zvakare muzvikamu zvinotevera muchirongwa Twice a Mother.